Rugare vanhu vamwari. Kotoo, nenivo ndinoda kusumuka ndichitenda Ishe Jesu Kristu mwanakomana wamwari. Mwari wainge asina samere Jehovha weZioni une simba. Ndiye mwari wakatitendera tikasunungurwa. Tadziswa pano nomuprista waJehovha Isaiah 51:11. Zvikanzi kuuya kwatakaita pano, takatenderwa, takatosunungurwa. Rugare vanhu vamwari. Takauya pano takatenderwa tikasunungurwa kuuya paguta raJehovha. Ndiro raakada, akarisanangura, akati ndipo pandichagara. Akati handingogari chete mapsarima 128:5. Akati nevanhu vangu ndichavaropafadza ndiri paguta irori. Ndoguta ratakatenderwa naMwari kuuya. Rugare vanhu vamwari. Ipo pano paZioni patiri tiri muguta rino. Tiri pana manufacturer wemablessings. Rugare vanhu vamwari. Anozoenda zvavo kuma retailers achizonosvika kuma consumers asi pano patiri paZioni tiri pana manufacturer. Rugare vanhu vamwari. Muranda waMwari watibetsera nhasi mapsarima 102:13. Zvikanzi nguva yekuti Jehovha achisunungura maZioni yakwana. Nguva yakatarwa ndo yasvika. Rugare vanhu vamwari. So that's the reason why tichinzi huyai nehama dzedu. Nyaya iripo ndeyekuti tisunungurwe tiri pamwe chete. Vazhinji tinopomera hama dzedu. Why? Takasunungurwa tisiri pamwe chete. Umwe wasunungurwa akauya kuZioni umwe haana. Saka tichaita kupomerana. Asi kana tikauya tose, hakuna uchapomera mumwe. Rugare vanhu vamwari. Kotso, zvikai vanhu vazhinji vari kutambudzwa naDiabros mukati menyika ino. Vari kushaya unomaudza kuti Isaiah 14:32. Jehovha ndiye wakavamba Zioni. Chaakarivambira ndechekuti vanotambudzika nevanhu vake vawane pokuvanda. Saka munhu akandoudzwa kuti Jehovha wavamba Zioni kuti imi nedambudziko renyu muuye pokuvanda. Vanouya Zioni. Rugare vanhu vamwari. Ndabva ndafunga John 4:28. Yemukadzi weSamaria. Mukadzi weSamaria akati auya paungano yakaita saino. Akanga aona, akaudzwa, akanzwa, akati no. Regai ndinokokera vamwe. Handigoni kunzwa nyaya indiri ndoga. Rugare vanhu vamwari. Akadzokera kundokokera kuti huyai. Saka tiri muno muJerusarema. Huyai tikokere hama dzedu. Huyai tivafonere. Huyai tise maWhatsApp. Nokuti tose tinoda kusunungurwa tiri pamwe chete. Rugare vanhu vamwari. Muranda waMwari watibetsera. Numeri 21:5. Zvikanzi vana veIsraeri vakapopotera Mozisi naMwari. Chakaita kuti vana veIsraeri vapopotere Mozisi naMwari. Vavasingazivi zhira. Vana veIsraeri havana kuziva mapsarima 103:7. Kuti Jehovha zvaanoita unozivisa Mozisi nzira dzake. Saka ivo havana kuziva. Tapinda muno sema-12 member committee. Vazhinji tatopopotera Mozisi naMwari wake. Tikati mabhuku anodirwei. Zvikai mareports anodirwei. Chakaita kuti mabasa 10/4. Koroniri yazodzi minyengetero nezvipo zvasvika zvarangarirwa. Inyaya yeripoti yanga yasvika Jerusarema. Zvingarangarirwa seiko kana ripoti isati yasvika. Chazvinodirwa tinonzi ripoti. Tiri kuita kuti minyengetero yedu nezvipo mareports ezvatakanamata miziro yatakaita nezvipo mabhuku ezvatakabhenga. Ndosaka anzi auye kuno kuti minyengetero yedu irangarirwe. Tigowana kuropafadzwa. Rugare vanhu vamwari. Kotso Zioni. Saka pano tazobetserwa zvikanzi Malachi 4:4 yatadziswa nomuranda waMwari. Zvikanzi mirayiro yose iri pano paZioni. Inoziviswa Mozisi naMwari mbune. Isu chedu chatinofana kuzoita. Kungotevedzera. That's why chinzi huyai tive connected pa live stream. Rugare vanhu vamwari. Ukagara uri pa live uchinzwa shoko. Wori tenda. Wotoriita. Wawana sununguro. Rugare vanhu vamwari. Zvikanzi namuranda waMwari. Mozisi. Watozonzi itanyoka endarira. Uturike mudenga. Wese watarira nyoka uchararama. Rugare vanhu vamwari. Isu nemazuva ano tikagara tiri connected by live stream. Ndo nyoka yendarira yemazuva ano. Ndo patinodzidza system. Yekuti tinosvika Jerusarema takaita sei. Saka ukagara uri connected by live stream. You will never go wrong. Ndo nyoka yendarira yemazuva ano. Ndichipedzisira ndichigara pasi. Mangwana izuva redu ana Maria Magadharina zuva rechitatu. Rugare vanhu vamwari. Ndatapirwa zvikuru ndakagara apo ndichimbotarira chete rwadzano. Ndikati tafamba nevhesi iri kuna mapsarima 68:11. Ishe wakataura shoko. Madzimai mazhinji akandoriparidza. Takagona kuti tanzwa shoko rekuti tinodiwa Jerusarema tikandoparidzirana kuti handei Jerusarema. Rugare vanhu vamwari. Takasunungurwa kumaguta ekwedu.
Mangwana uyai tisunungurwe kubva muzvitende. Mangwana zuva redu ana Maria Magdalena hashtag Zambia rabambo big start for big woman. Rugaranhu vamwari. Tisasiya madopota star zvizhinji tichaziviswa tinotenda. Jesu wedenga waingi na sina samere tenzu wane mia. Iye watitende na kutimuke tiri wapenyu. Tishisanga niswa nomura ndo wa mwari. Paguta zene. Rugaro na mwari. Yofunga tose masho kutino maanzwa. Deno mwari hati bete ira kutichatino nzwa. Chano zizisa. Paguta ora edu tinuta ora rangare ya wanzwe. Taka wanda. Asi zatinuta ora ngati idze kurara matiri mazili. Tirego ngota ora sechini jisine basa kwa tiri. Rugaro na mari. Toda kupese rana. Mazua Daniel 12 pa 4. Nguwe etari ni iche njerere. Mano ne kutawara kwa tineta. Ishua kutindizu. Iye njerere zedu zokuda kinda kudenga. Nukuti zunu ze mazua ewana. Njerere zichawanda. Ziwe ichaboka. Womusinga fungiru tungata ora chino. Buda, awisha taura, jiko kuwa raizai, asiku tuunyato wono uti, injere zoro, wendro kwa tishada kuzofambaye. Hatina mati zo kuzo gara pano za chosi. Murumo wono taura, achipata zo, akapata zo pano, uno batano koko. Hatinyato kubatisa chosi. Rukarwa na mali. Hatingo tauri zino gumira pano. Hatino wendro kwa tishafamba, asiku msoro kwa tino wawari ya kuinda. Kuno rugare rukuru.